Martin Nyakanyanga unogare kuwadzana Harare chitakatora mukunda wawo pane nguwa asati amboape pfuma angotore mwana wawo uri pamberi mwana wacho right Sakemupi Hadi angaro bin. Tapi sana yang ada. awadia nano gino awo wani wako ni magani warorwa wani wako ni unakore mangani kuzarwa 36 ha 36 Yomasho inume chitore nyo Pamatar secara ini maka mangkara. solitari taura ni ngenyaya yemukunda wangu wakaroorwe panyakanyanga wakangobvise $20 chati kundodaidzire kuti tisu tine mwana wenyu iyo zvinopatwa nemwana wamwe akutotuma kokuigirai chikafu kana mvura hapana chakabuda ndakatumirawo shoko ndichida kuziva kuti zvakamira sei ndakangozwa izwi rekuti tichauya nanhasi hapana chatichauya dzamugore riri dzaakutopfuura 5 years kana risikakanganisi 4 years munogara nemutumbi ndogara pamba pavo ndogara pamba pavo iye murumarugari handisi kuziva asi ndiye munhu wenyu hauibaba anouya uzoshanya anouya uzoshanya Martin. Nyakanyanga. Yes. Tanga tisati tanobvisa mari. Takangoendesa tsvakirai kuno. Muviri wevi uzosiyira nado kumuvitsva ukwezozidza uri Mane makore manoi wani makore mangani kare. Zovana kwe 3 years. Bozi mwana ane 2 years. Kubva pakatizira muroora wako. Makagashira muroora kutizira kwake. Mungu. Saka awari kuti ndiri kuda kufuma. Kuroora kwamakaita mwana wangu. Andizoti ndatangire kubvunza wamubuzeire baba. taurai icho pasire muita Mubvunzo wangu wandokubvunza chakamiri ndokuti tinotanga nekwamambo here kana kuti isusu vabereki sekuuya kwataita ndisu tinotanga kugara pasi nemunyaya tichionesana kuti zvii zviri kunetsa kana kuti tine mari here kana kuti hatina ndekuti mutsika nemagariro atiri kuita pane zviri kutonetsa zviri kukonzera kuti uyu asakwanise kuwana mari zviri zvekwatezvara wacho mwana wavo anga akaroorwa uyu ane vana 2 nemurume wekutanga murume wacho ndobva afa hapana chivanhu here chinoitwa kana munhu achinge afa mwana ari mudiki kuti azoroorwa inini mazwiro andinoita ndeyekuti mwana wavo anofanirwa kuchenurwa
semwana achiri mudiki, kuitira kuti bvuri risamuteere riya rakaroora riya rinosvikorwisa uyu, ndo riri kutorwisa uyu kuti mukadzi wangu ndakaroora, uro wakundigara nhaka. Kana zvakadaro dai zviri zvinokuendazvo kumusha kwawo, makaenda nawo kumusha kwemukadzi, makaenda nawo takazvichiona izvi zvakanaka. Asi zvaizobve mangorwatikubvunza makapuwe pfuma imimi sababa dai makaenda nepfuma kona anatezvara masvika mowataurira kuti tauye kuzorora, asi shoko rimweni rinoteera racho retinaro nderekuti pane dambudziko riri kubude pamukunda wenyu, mufambire pamwepo. Kana musina kumbobvira marora mobva mwatungamidze dambudziko pamberi mechiti anatezvara, chaitanga ndechekuti mwaende kwanatezvara tauye kuzorora, asi tiri kuroora asi tine dambudziko. Kana munhu uchibvisa tsvakirai kuno, handiti uri kubvisa kuti unzwike kuti ndione mwana wemunhu wasatsvaki, handiti handigone kuzvipa dheti inini rokuti zvandakupai ngitsvakirai kuno ndiri kubva ndazouya musi wakati, ndinenge ndaakumirira kuti raiti zvawaziva iwo kuti ndine mwana wavo waakundipa dheti kuti taungana wouya musi wakati ndoenda oka. Handizvo haasino matsiko nemagariro zvazvinoitwa. imimi akamusvika muje munyanya Haziba. akumusvika muje Hazimbosvikemo. makasvikira muje mwawa Kumusha kwatinoziva kuHarare kuna adzimai wavo ndokwatinoziva, ndokwatakasvika takaenda kuna Sahwira, takabvunzwawo kuti tinosvika sei, tikanzi endai kuna Sahwira. Tikaenda kuna Sahwira tikataura naSahwira, Sahwira ndiye akaenda netsvakirai kuno. matsvakirai mamwe mari $20 zvekutaura kwavaita. Zvaite kusiyana kwetsika. Kwakuzisahwira, kwakuzichini, machikocha. Hakuna kurodzana kwakadaro. Kwekusahwira kwekuti ndambopota ndekuna Sahwira ndabvise $20 ndatorora matsvakirai kuno. Asi zvisinei, because imi muri ndakaenda nekuna Sahwira tikaendese $20. Kunozi kuroora bvise pfuma. matsvakira ino mari matsvagira ino idori mari inotochajwa yakawanda, ndo pane mambo ekuroora kuti mwakurodzana matsvagira ikuno kwete $20. Sezvo makumbira henyu kuti no waichazotipe dheti awo kuti dzokai musi wakati kana tatuma Sahwira amene kuti chirudzi chamakashandisa kana kuti itsika yechirudzi chipi. Asi imimi nhasi kana muri kukumbire dheti awo wozwawo noti ndo chikumbiro chawo chawamangarira kuti anotode pfuma, kuti mechikumbire dheti kwawarawo mochizoenda nedambudziko renyu riya ramataura kuti pane dambudziko riripo, mapihwe dheti moenda nepfuma mochiendese dambudziko renyu. Zvakanaka changamire, tikukumbirawo dheti. Wane mwana ere? One. pamusoro ichangamire ndaona sokuti panganoda rubatsiro rwekuti pavari kupiwa dheti avo vobva vava patsika yekuti kana tichirodzana munofamba so kuna ana atete woita samukuru ndo tinoti ndeye munyaya moapa protocol yacho kuti aone usvike kumusha kwenyika. ngamwe mazwi kuti muri panguva yekundokuroora musikaerengi zvekuti pane bhuri riripo musi hazvikasiki. Amwe vanhu anoroorere mudzimba womudare ramambo, mukoti yamambo, kuroora mambo wotoita sambo pakati pezvimakaita motopisira nepfuma tichirekota isusu. Pane nhau yatazwa kuti wakaponga akaroorwa unaeri yakaroorwa, vana dzinoroorwa, vana dzinoroorwa, akasi akasiyiwa ngeumwe munhu unoroorwa chibereka anhu. Mambo akabereka mwana umwe akazoramba here kuti achatibereka kuti Changamire, ndofunga kana manzwa mashoko angu ekuti
munhu anga akaroora ari kuti mukadzi wangu iwe wakundigara nhaka, mukadzi wangu handisandadi haasati achenurwa. Inini hangu pamusoro ichangamiri, inini ndinobva kwanohoreka kwamambo mutoko. Saka muri kuona tsika maybe dziri kudi dzichiposana, ndekuti kana inini ndikaendesa pfuma wakazotadza kundigadzirira, uyu mwana wangu oreda haachatogari mumba, ndekuti paita mabhuru maviri ari mumba, rabaiwa ngaribude, mwana wangu abuda zvake, it's okay. Asi ngatitaurirane kwete kumhangarirana. Imwimwi manga muine dambudziko ndimi awangazviziva kuti mune dambudziko. Imimi ndini mune dambudziko remwana wenyu azimwe mumba ngemunhu wakanga akaroora kare. Ndizvo mungadai makaenda ikweyo kwana bambo sekuti mwakukuziya pamaibereke mwana wese wamukurukuru mwaisvike ikweyo motora nhau yenyu. Baba tauya pano zvinetswa ngeizvi simanezire munozviita. Ndizvo patotofamba kwachironga. Hino makaonoka kuita zvese izvezvi. Saka oti ndingoshenderi kwamambo, ndikunopfuma yangu kwamambo. Tsangamira, ndakaedza nepandinokwanisa rano. Wani ndataura sawira. 2 ndakadedza ambuya wemuroora wangu nehanzvadzi yangu nemwana wangu mukomana nemukadzi wake, ndikavapa imba kuti imbokurukurai nyaya iri kunetsana, iri kuita kuti uya asarare mumba mune mudzimai wake onorara mudining. Vakurukura, ambuya ndo vakatanga kubuda vakauya pandiri vakanditi, baba tataura chii nhau, asi zviri kutaurwa nemwana wenyu zvaari kutaura zvokuti pane zvaari kuona zvakasiyana-siyana. Kuchechi kwedu zvinosvika zvita kuna pasta vanozvipedza. Ndobva ndavabvunza kuti mune chokwadi chokuti munozvipedza? Zvikazinzi yatinozvipedza kumapasta. Ndobva ndenda zvakanaka. Havana futi kunotaura kuhanzvadzi yavo kuti ndo nyaya dzatasangana nadzo apa. Uyo muhanzvadzi komana uyu akadzidza nemwana wangu mukuru musikana, akabvunza mwana wangu musikana kuti iwewe muri kufungei nehanzvadzi yangu iri kumba kwenyu? Mwana wangu musikana akati, aiwa, inoda kutobvunza iwewe kuti haudiwo here kuti mwana wamai wako aite imba yake. Zvikanzi uyu akabvunza kuti zvawava kutaura inini handichazvinzwisisa kuti uri kutaura kuti kudii. Ndobva hanzi, iwewe kana uchikwanisa enda unoona baba vangu. Vanobvuma kuti udi mutaure mese moonesana kuti pangafambiswe sei. Ndo maedzero mazamiro andakaitawo kuti tive tinobatana mhuri mbiri. Panga zvakanaka baba, asi ngatichende panoti. Kuti mwana wangu wakazotaura nemwana wauyu, meno paitaurwa here wenhauzi kuti pakopa kabhana here kana kuti muna 40 kana kuti papi. Asi ngatichende patsika. Pataurwa ndimambo kuti mimi makumbira dhete. Vekuti aiwa ngatichite zviri pagwara, tochienda nepfuma panana tezvara nedambudziko redu ratataure panapa. Asi mambo wati kuti zviri kunetsa zvekuti muchizosvika nekwasamukuru nyai maane dhete moya nepfuma mudare munomu. Nekufamba kwekugadzirise nhau iri kunetse pamwana ouyu tozvitaura tiri mudare munomu. Hamuna kupapindura. Aiwa, ingandapindura ndichiti ndiri kukumbira dhete. Handini? Pamusoro dzimba pane pendiri kuona pakahwanda. Imi misisi matiri unoyaite zvekushanya. Murumu wenyu munorarame seri. Kana yokushanya pindura izvi. Ndibvunze inini. Pane pangada kupedzisa futi. Pane pangada kupedzisa dzimba. Pane pendiri kuenda manje. Uyo mukomana, uyo mukadzi kuchimudairo. Kutama kwandanga ndaita zvemarriage ayo
Hongo ndazvinzwa mama. Hongo. Mimi kuti mpopo koro achore chiro kwazo kuti achadiba mukadzi zvisutangira pano zvakabva zabva kure munobvise chiro chemunopa ana bamba zvemukundo wenyu duro mazvaida baba munobvise inozi duro kana mari gupuro yako zvatoziva iroro chibvisai gupuro mudare mupe awo kuti mwana wenyu uyu Order, please. Ndinokwanisa kunotora mota. Wobatsira ngotori mani. Ndine makiri. Changamira. Mari yacho pari zvino hapana. Saka tinofunga futi kuti tikapa date rekuti tinouya next month. Kana mari mazotsvaga munofungidzire kuti ndinode nguva yakati kuti titsvage mari nekutaurira nevakuru vedu ndo nguva yatirikuda. Nguva yekutsvage mari nekupedze zvese zvekutaura nevakuru venyu nekuzodzoke pano ndo date ratiri kuda kwamuri. Kana muchide nguva yekumbotaudzana imbogara henyu wana imbobuda henyu mozodzoka makutipe nguva. Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Changamire, nyaya yemombe 4 tainzwa. Tanga tichida kukumbirawo 6 months dzekuti tikwanise kubatanidza mari dzacho dzekutenga mombe. chikonzero mambo ndechekuti mungoona upenyu hwatiri kurarama, mari dzacho dziri kunetsa, hadzisi kuwanikwa
nyore ine ndambokutaurayi kuti ndichanotaurawo nevakuru kwandiri toona kuti tingabvise sei kana tichinge takurumidzawo mambo taakuti 6 months dzawanda tidzoserewo nguva kumashure kana tinokupai nguva asi taifungoti mukabva ku 6 months kuti wachendewe wavo hamuchaiti 6 months wodzose nguva kumashure ngozi uchanombota kuzana mwana woniku muzukuru wavo chibvera ku 6 months ndembokangana atinogona kutsvaga pa4 months. Yeah. October, November, December, January. Takutangira pana November, October hasi mwezi. October, November, December, January. First week ya January, Right. First week ya January. First Sunday ya January mwe pana. Ndoko ari kutogara kumba kwedu. Ari kugara kumba kwedu. Tinowapa hativanyime tinowapa. Tinozviziva. Ndizvo. Kuchengeta kwemwana wacho ndini. Nazvino tiri kungochengeta mambo. Tiri kungochengeta mwana wedu ngewedu. First Sunday ya February. Kanaka. First Sunday ya February. Teachkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.